Mambo Yesu anovembesa kuya kwa mweya mochene Muno zizi za maruti ose awa
Mambo Yesu anovembesa kuya kwa mweya mochene.
Kupfidza Yesu mambo wangu, makandifira pachipianiso. Kana ndichitarisa chipianiso ndoda kurega kutadza chose. Yesu wangu ndiregerereiwo, ndokumbirawo kuti mundinzwirewo tsitsi. Handidi kukutadzirai pakare. Amen. Munamato rugare nokuna Francis Musande. Francis Musande, mukoma wedu, imi pamazana masere emakore apfuura makafanotungamira kunochingurana nahanzvadzi yedu rufu. Tireverereiwo kuna Mwari. Makazviwanira rugare rwechokwadi muchipiyaniso paSan Damiano. Tidzidziseiwo kutsvaga Kristo anova ndiye mavambo okuregererana kwose nokubvisa zvose zvingatadzisa kuregererana. Imi makanga musina kana nechekuzvidzivirira nacho, asi makadarika nzira dzose dzehondo dzakasiyana-siyana uye kusanzwisisikwa. Tipeiwo kushinga kuvaka mazambuko apo panosimudzwa ruzhowa nepasi rino. Munguva ino yatinokomberedzwa nokurwisana, kupesana. Tireverereiwo tive isu vawadzanisi, tichipupurira ruregerero chairwo runobva kuna Kristo. Tigoneseiwo kukutunura zvombo zvokurwa. Amen. Manherano Mwari, tinouya pamberi pouso hwenyu takatarisana neBible study. Tinokumbira kuti mutumire mweya wenyu mutsvene ave pakati pedu sekuvimbisa kwamakaita, kuti pane vaviri kana vatatu muzita renyu nemi munenge muripo. Zvino tinokumbirawo muzarure nzeve dzedu, muzarure njere dzedu, tikwanise kunzwa zvatiri kudzidziswa nemuranda wenyu Baba Makamure. Chikutendai nechipo choupikiri chinotigonesa tenzi kuti tiungane mubvuro wega wega tichidzidziswa shoko renyu nenzira dzatofanirwa kufamba nadzo, kuitirawo kuti kana tazofawo vavariro ndiye kuti nyama nemweya zvapesana tikuzofara nemi kumusoro kudenga. Saka tinongoisa Baba Makamure mukati memaoko enyu pavachatidzidzisa,
chivazadzaiwo nemweya mutsvene sekuzadza kwamakaita Stephen, kuti zvese zvavachatidzidzisawo pano zvigotibvirisawo nemoto wekudokwairira kukushandirai nekukuitira muupenyu hwedu hwose. Tinongoya nekwamuri Mai Maria Musandi chitirevererawo takaungana pano. Kuuya pano harusi rugare, vazhinji vedu takaremerwa, tine zvipingaidzo zvakasiyana-siyana. Chitauraiwo navo Kristo kuti mukuvavariro kwatiri kuita ikoko vatiringewo nameso avo etsitsi pese patinoda kuona nyasha dzavo mukati meupenyu hwedu. Tinongoti kazwai Maria muzere Gracia mambo anemi, makakomborerwa pana vakadzi, akakomborerwa mwana wemimba yenyu Yesu. Maria Musande, amai vaMwari, mutirevererewo isu vatadzi, zvino napanguva yekufa kwedu. Amen. Muzita raBaba neMwanakomana naMweya Musande. Amen. Aiwa Maita zvikuru ndinoda kukugamuchirai kuchidzidziso chanhasi, chidzidzo chekatikasi yedu. Takanangana nemhemberero ichazoitika muvhiki dziri kutevera idzi, inova mhemberero yokukwira kwamambo Yesu kudenga. Katichipupura chitendero chedu toti tinotendera Yesu Kristo mwanakomana waMwari mumwe chete, akafa akamuka akakwira kudenga kwaagere kurudyi rwaMwari Baba. Toti achadzokazve kuzotonga vapenyu navafi. Saka mhemberero iyi iri chunhu chakatokosha chiri muchitendero chedu, uye parusariro chinotova chimisitoriya zvechorusariro. Pazvimisitoriya zvokurumbidza. Saka tine chidzidziso chakatikoshera zuva ranhasi. Vamwe hativoni kukosha kwacho, asi ndofunga patichapedza chidzidzo chino ichi tichange toona kukosha kwakaita mhemberero yokukwira kwamambo Yesu kudenga. Zvino ndoda kutanga ndichida kutaura zvimwe zvandakambosanganawo nazvo. Ndakanga ndichiri kuchikoro kuOxford kwandaidzidza. Saka ndaigara kunonzi kuCampion Hall, imba iriko Condea maJesuit priests, mumwe wachona unosevha kuOxford University ari chaplain, vamwe vachiita zvimwewo maparish ari around. Saka chaplain waigara akandipa basa rokuita from time to time, nyangwe zvazvo ndandiri mwana wechikoro. Saka nguva dzerendi taita maLenten talks aiva ataita kumaparishioners aiuya. Ndofunga munozviitavo kumaparish kwenyu mazhinji. Nguva dzerendi dziyaidzi kuna maLenten talks, zvidzidzo zvinopuwa nguva yerendi. Saka ndakapuwa chimwe chidzidzo pandakapa chidzidzo ichocho, vanhu vanobvunza mibvunzo yakangosiyana-siyana sezvamunongoitawo izvozvi. Mushure mechidzidzo ichi muchange mune mibvunzo yamakasunungukawo kubvunza.
Zvino vamwe vaiwanzouya kuma-London Talks awa vanenge vasiri vatenderi, vachingova vanhu vanoda kungozivavo, vamwe vachidavo kungotokukwisa nezvakangosiyana-siyana, vamwe vaivinga zvakasiyana-siyana. Saka ndakati ndapedza kupa chidzidzo, ndakavhunzwa mumwe mubvunzo. Handizivi kuti kana maivhunziwa imi maidavira muchiti kudii. Mumwe murume wakandibvunza mubvunzo, murume wechirungu, zvikanzi mataura nezvaJesu. Ndoda kuziva kuti Yesu wakasiyana chii navamwe vavambi vezvitendero zvakasiyana-siyana zvakaita sana Buddhism, Hinduism nezvimwezvi. Kanzi kuna vavambi vezvitendero vakaita sana Buddha, wakatanga chitendero cheBuddhism, koti vana Confucius wokuChina uko wakatanga chitendero cheConfucianism, kouya vana Lao Tzu wakatanga chitendero inonzi Taoism iri kuChina zvakare uko, nana Mahomed vakatanga chitendero cheIslam. Zvikanzi saka Jesu wakasiyanei navamwe vose ava, vana Mahomed, vana Buddha, vana Confucius, vana Lao Tzu, wakasiyana chii navo? Ndo mubvunzo wandakabvunzwa. Handizivi kuti kana maivhunziwa mubvunzo wakadero ndoona sowaigona kuomera chaizvo. Zvokuti maitoshayiwa modavirei pakadero. Saka ini ndokubva ndadavira ndikati musiyano waJesu navamwe vezvitendero ava vamataura zvana Islam, Buddhism, Jainism nezvimwe, musiyano wavo naJesu ndokudai. Yesu ndiye oga wakafanotaurwa nezvake asati auya. Jesus is the only person who was pre-announced. Vamwe vose vana Buddha wakangozozikamwa auya kuti kuna Buddha, asi haanambofana kurehwa nezvake asati auya. Mahomed wakangozozikamwa auya atovako, asi hapana chinyorwa kana chii chaitaura kuti kuchauya unonzi Mahomed. Hakuna. Buddha wakazozikamwa auya kuti kuna Buddha, asi hakuna kana nhoroondo kana chinyorwa chinotaura kuti Buddha waizouya. Hakuna. Only Jesus was pre-announced. None of these personalities were ever pre-announced. Yesu ndiye wakafanorehwa mumagwaro ose anoti vaprofita, mabhuku oungwaru, mabhuku enhoroondo, ose aingotaura nezvokuti kuchauya Mesiya. Ndikati ndo musiyano one waJesu. He was pre-announced. Ndikati musiyano wechipiri,
Jesu oga ndiye usina kuramba ari muguva mushure mokufa akavigwa. Ndiye oga une guva risina chunhu. Muhammad guva rake riri kuMecca. His remains are still there. Buddha guva rake ririko. His remains are still there. Confucius, his remains are still there. Only Jesus' tomb is empty. That means he rose from the dead. There are no remains of Jesus anywhere. But the remains of all other founders of religion are there. Tikati ndo zvinhu zviviri zvoratidza uniqueness of Jesus. He was pre-announced and he rose from the dead. So ndo uniqueness yake. Saka wakateerera izvozvo akati, I never thought of it this way. Thank you very much. I'm going to become a Christian. I don't know whether he later on became a Christian, but he promised to become a Christian after that answer which I gave. Saka amadzadiwa tiri kutaura nezvokukosha kwamambo Yesu. Mambo Yesu vakatikoshera, vakatinunura, ndozvatakapemberera paEaster. Namarwadzo nokufa nokumuka kwavo. Asi pane chimwe chinhu chavakazoita. Vakakwira kudenga. Zvino ipapapa ndoda kuti ndikubatsirei vamwe vedu havanyatsi kuziva kukosha kwakaita mhemberero yeascension, yokukwira kwaJesu kudenga. Nyangwe patopupura chitendero chiti wakakwira kudenga, vamwe havazvisi mumwoyo kuti zvomborevei kuti Yesu wakakwira kudenga. Kana tichita zvimistoria zverosari toti chimistoria chokukwira kwaJesu kudenga. Ti Yesu Kristu akamuka muvafi. Chokutanga Yesu Kristu akakwira kudenga. Chechipiri Mweya Mutsvene wakaburukira paapostori. Chechitatu zvimistoria zvokurumbidza zviya. Maria wakakwidzwa kudenga. Maria wakagadzwa ndaza youshe kudenga. Zvose zvimistoria zvokurumbidza. Tine chimistoria chokuti Yesu wakakwira kudenga. Hatinyatsi kuzviisa mumwoyo kuti zvakatikoshera chii kuti Yesu wakakwira kudenga. Ndikakubvunzai kuti zvakakukosherai chii? Mogona usandidavira mhinduro kwayo. Saka nhasi ndoda kukuudzai kuti zvakakosha pakudii. Ndichitaura nezvokukosha kwemhemberero yokukwira kwaJesu kudenga, kana kuti kukosha kwokukwira kwaJesu kudenga, ndoda kutora ndima John 20 verse 17.
kana pano nebhaibheri padhuze amboverenga ipapo. John 20 verse 17. Johani 20 verse 17. Yesu akati kwaari, usandibate nokuti handisati ndakwira kuna Baba. Asi Chimira woenda ipapo. Okay. Chitomira ipapo zvenyu maita. Yesu wakati kuna Maria Magadharena, usandibata nokuti handisati ndakwira kuna Baba. Momboziva kuti vhesi iyi inorevei? Inoreva zvinhu zvakakosha. Vhesi iyoyi zvamusi ndofunga hamuna mbotozvifunga zvandichataura pano zvinoreva vhesi iyi. Yesu wakati usandibata handisati ndakwira kuna Baba. Kuti munyatsonzwisisa zvinoreva vhesi iyi, mupiro wechitenderano chakare waiva nezvinhu zviviri. Kwaiti sacrifice kureva mupiro chaiwo, kozoti presence kureva kwaizoinda mupiro wacho. Saka kwakune sacrifice kouya presentation. Mukaverenga Leviticus 16, chapter 16 up to chapter 17, munowana zvandiri kutaura izvi. Saka zvaita mupriste waiti akapira. That email I couldn't, you just can't send out an email. I read an email for an hour. Mupriste waiti akapira mupiro paatare. Kudai hwai, kudai ng'ombe. Apedza kupira mupiro uya uyu, waizotora ropa rechipirwa oenda naro kune inonzi Holy of Holies. Ndokwaaizonopira onopresenta ropa riya kuHoly of Holies. Kureva kuti wapira mupiro, asi unozoenda nomupiro uya kunopresenta kuHoly of Holies, kureva kuti onoupa kuna Mwari. Saka ndo zvimwe chete zvakaita Yesu. Yesu wakapira mupiro paEaster. Tipanzwisapo. Yesu wakazvipira paEaster. Marwadzo kufa nokumuka, to sacrifice. Asi waizofanira kuinda nomupiro kuna Mwari. Waizofanira kuinda nomupiro kuna Mwari Baba, kuti Baba vachinogamuchira. Saka Yesu zvaaiti kuna Maria Magadharena, usaramba wakandibata nokuti handisati ndasvika kuna Baba. Waireva kuti mupiro wandakapira hausati wazadzikiswa kana ndisati ndanoupa kuna Baba. Ukaramba wakandibata zvoreva kuti uri kuti ndigare pano ndisaenda kumwe kunhu. Saka ndikagara pano zvoreva kuti the sacrifice is incomplete. It has not been presented to the Father.
Yes, I have sacrificed myself, but I haven't presented myself to the Father to complete the process. Ndokusaka akanzi usandibata, kureva kuti ukaramba wakandibata ruponeso harusati rwapera. It's incomplete. Kandisati ndasvika kuna Baba ndanopresenta. Ndofunga mamusingaihwisisi ndima iyi. Ndozvainoreva. Zvakafanana nokuti muparliament vanhu vakaisa mutemo hausati woshanda kusvika wasainiwa napresident, aisa signature. Bill riripo harapasiwa neparliament zvaita, asi kana president asati asaina bill, the bill cannot become law. Sakawo, salvation cannot be completed before Jesus presents himself to the Father. Saka ascension kukosha kwayo ndokokuti mambo Yesu vakaenda nomupiro kuna Baba kuti uchigamuchirwa naBaba, then the redemption is complete. Deno mambo Yesu vasina kukwira kudenga, ruponeso rwahusati rwakwana, nokuti Mwari Baba vasati vasaina bill kuti richiva law, tindagamuchira mupiro wawakazvipira uya paPascha, ndaugamuchira, saka ruponeso rwavapo. Saka kukosha kwakaita ascension ndokokuti mupiro waJesu wakagamuchirwa. Deno mambo Yesu asina kuinda kudenga, kukwira kudenga, mupiro wavo waide usati usingashandi, nokuti Mwari Baba vasati vaugamuchira. There is no ratification. Saka paya pataichiti Yesu wakakwira kudenga, taichitoreva kuti mupiro wakagamuchirwa. Ndokuti Yesu wakainda. Kuinda kwaJesu kudenga kwakafanana nokuinda mupriste waiti akakwira mupiro wozoenda kuHoly of Holies, kunopa Mwari presentation. Saka sacrifice yaine zvinhu two, sacrifice and presentation. Ndo redemption iri complete. Sacrifice alone is not complete without presentation. Kana Yesu aingofawo muka orega kupinda kudenga, we would still not be saved. Why? Because God the Father is waiting to receive the sacrifice. He hasn't received it yet. Kana bill risina kusainiwa na president rakangogara, it will be of no purpose because it can't become law. Hatungaona kukosha kwakaita. Saka pose pamwe muchiti akakwira kudenga muzive kuti it was ratification of sacrifice, acceptance of sacrifice. Then our salvation was complete. Handizoti makambopafunga here ipapo. Ndokusaka Yesu akati usaramba wakandibata ndisati ndasvika kuna Baba. Waireva kuti kandisati ndasvika kuna Baba, your salvation is not complete. Saka kauchida kuti ndigare pano newe, ndogona kugara hangu, asi hauponeswi nokugara kwangu newe,
kusvika ndaenda nompiro kuna baba ukanogamuchirwa une usati waponeswa. Ndozvoreva vhesiya yaverengwa iyi. Vamwe vedu vasati vatomboinzwisisa. Saka inoreva kukosha kweascension. Ngatizive kuti upenyu hwaKristo hune zvimistoria zvikuru zvina. Upenyu hwaKristo hune zvimistoria zvikuru zvina. Chimistoria chokuzvarwa, incarnation nechirungu. Chimistoria chokumuka, resurrection. Chimistoria chokukwira kudenga, ascension. Chimistoria chokudzoka, second coming. Ndozvimistoria zvina. Saka nhasi tiri kupemberera, tiri kutaura nezvechimistoria chikuru chaYesu, chaascension. Kumuka kwaYesu kwakafanorehwa Nziyo 68 verse 18, Psalm 68 verse 18, Psalm 110 verse 1, Luke 9 verse 51, Yesu akazvitaurira oga. Kozoti John 6 verse 62, yaiti munotoshamisika naizvozvi, ko mukazoona mwanakomana womunhu achikwira kumusoro kuumambo hwake. John 14 verse 28 na John 20 verse 17. Zvino kukwira kwamambo Yesu kune zvinhu zvitatu. Kukwira kwake kudenga zvandasamaraiza patopiki, ukamatarira topiki yandakupai ndati power, promise, presence. Kukwira kwaYesu kworatidza power, is divine power. Mukatarira Bhaibheri redu roratidza power. The Old Testament it demonstrates the power of God the Father. The New Testament demonstrates the power of God the Son. I mean, the Gospels. The Gospels demonstrate the power of God the Son. The Acts of the Apostles demonstrate the power of God the Holy Spirit. Saka tinoona power of Jesus. Toona promise of Jesus. Wakativimbisa upenyu usingaperi kumusha wokudenga. That promise toiona ipapa. Kozoti presence. Even though Jesus went
to heaven. He is present through the power of the Holy Spirit. So, in the ascension, our redemption was secured. Therefore, we can rest because the redemption is complete. Chimwe chinhu chandoda kuti titarise apa. Togara tichingotaura nezve MT2 guva risina chinhu. Togara tichitaura the MT2. Asi pane chimwe chinhu chatisingatauri nezvacho. We never speak of the MT8. Togara nchingoti MT2. What about the MT8? The MT2 is a demonstration that Christ rose from the dead. The MT8 is a demonstration that Christ ascended. Kati chiti MT8 toreva kuti Jesus' physical presence is no longer there. Why is it not there? Because Christ ascended. So the MT2 demonstrates resurrection. The MT8 demonstrates ascension. Saka. Zvatinoona pakukwira kwamambo Yesu kudenga. Pane zvinhu zvatoona zvishanu zvatofanira kugara takaisa musoro. Chokutanga, Yesu wakadzokera kuna Baba. Ndofunga muna Johani, Yesu geza tsoka dzavadzidzi. Pakanyorwa kunzi Yesu waiziva kuti wakabva kuna Baba, uyezve waizodzokera kuna Baba. Saka kukwira kwaYesu kudenga, Yesu wakadzokera kuna Baba. Chokutanga. Chechipiri, kukwira kwaYesu kudenga kureva kuti Yesu wakatora chigaro chake choumambo. He took his rightful place on the throne. Zvatoona muna Zvakazarurwa 3 verse 21. Saka ascension inoita se-inauguration. The president kwaitwa inauguration kureva kuti watora chinzvimbo chake sapresident.
Saka Yesu akatora chinzvimbo chake choumambo. Ndokusaka tichiti agere kurudyi rwaBaba. Kugara kurudyi rwaBaba kureva kutora chinzvimbo chake. Wakakwira kudenga kwaagere kurudyi rwaBaba, kureva kuti akwira kudenga wakanotora chinzvimbo chake. Zvimwe zvinhu tenge tichingotaura hatimbozivi zvazvoreva. Katikazi akakosha vedu. Kuti wakatora chinzvimbo chake choumambo. Ndokusaka achizodzoka kuzotonga vapenyu navafi. Nokuti wakatora chinzvimbo chake, wakachitora akwira kudenga. Kozoti nokukwira kwake kudenga wakazotuma mweya mutsvene. That's why ascension ichiitika before Pentecost. Angavimbisa John 14 verse 16 kusvika 17. Mabasa 2 verse 32 kusvika 33. Kozoti chechina Yesu Kristo unotinamatira. Rokuti pachinzvimbo chaari yezvino uri kugona kutireverera. Ndokusaka tichigara tichinamata tichiti nomuna Kristo mambo wedu, because Christ prays for us. Kana kuti mambo wedu Yesu Kristo tisvitsireiwo izvi kuna Mwari Baba. Zvatogara tichita munamato. Chechishanu, mambo Yesu vachadzokazve. Zviya zvatopupura. Zvose zvinoburikidza kubva mumhemberero yatiri yeascension. Zvino Yesu zvaakakwira kudenga toitei. Ndokumbirawo kuti tiverenge vaEfeso 4 verse 1 kusvika 3. Tiverenge vaEfeso 4 verse 1 kusvika 3. vaEfeso 4 verse 1 kusvika 3. Mashoko okukurudzira kubatana kwedu somuviri mumwe chete. Naizvozvo ini musungwa akasungirwa tenzi, ndinokukumbirai kuti mugare upenyu hunowirirana noupenyu hwamakadaidzirwa. Vai nomwoyo wokuzvirereka, nemwoyo munyoro, nemwoyo murefu, muchitirirana zvine rudo, muine shungu dzokuchengetedza mweya wokubatana kwamakaita, makasunganidzwa norugare. Ndofunga kuno rwiyo unoreva izvi rwatogara tichiimba
nziyo dzedu dzine zvadzinoreva, hadzina kufanana nedziyo dzedzimwe chechi dziya dzamunongoimba dziya muchinakirwa. Dzedu dzine meaning. Ndonga kuno rwiyo rwune vhesi mogozopuhwa namachokoreti. Zvino iye zvino ndoda kuchitaura kuti torarama sei ascension. Ndo zvandoda kutaura pokupedzisira iro zvino. Torarama sei ascension. Pane zvinhu zvitatu. Chokutanga, ngatirarame savagari voumambo hwedenga. We must live as citizens of heaven because our home is heaven. Yesu akakwira kudenga nokuti ndo kuno musha wedu. Musha wedu hauzi pano tiri parwendo. Musha wedu uri kudenga. Saka tinoti isu live what you hope for. You hope to be in heaven, live as a citizen of heaven now. Live what you hope for. We must live as citizens of heaven. Philippians 3 verse 20. Colossians 3 verse 1 to 2. Because Jesus is seated at the right hand of the Father, we must set our minds on eternal life rather than on earthly things. Vanhu vanogara savanhu voumambo hwedenga vanofanira kukoshesa zvinhu zvisingaperi, kwete kukoshesa zvinopera. Kana tikadero tiri kugara life of the ascension, zvauti umambo hwangu huri kudenga, ndo kuno upenyu hwangu, ndo kumusha wangu. Togara tichitaura nezvokuti vana mai chocolate ava vari homesick. Ravauti vanogara vachingofunga kuno kumusha kuZimbabwe. Ndingati mose muri homesick. Asi ndinomubvunzo, ndiani une homesickness yokuheaven? Tose tiri homesick. Ndokusaka muchigara muchingofona kunokumba. Muchingotaura, kana ukataura nomunhu kuno unohwa kutoti unotoita sewanga uri kuZimbabwe. Unyange hope unodziwana kureva kuti homesickness yarapika. Nongoti ndataura nomunhu wokumusha, akati chibagwe chakura, akati chakati. Mubvunzo wangu ndokuti are we homesick of heaven? Kana heaven iri musha wedu, we must be homesick. Because we are citizens of heaven. Kana tiri homesick of heaven, totsvaka zvinhu zvisingaperi. Tovavarira zvinhu zvisingaperi. Hativavariri zvinhu zvenyama. Zvino tikatarisa zvinhu zvatodzinganisana nazvo,
todzinganisana nezvinhu zvenyika zvoga zvoga. Saka tiri kurarama here as citizens of heaven? Chinhu chokutanga, let's reflect on how we live as citizens of heaven. Chechipiri, we must exercise bold witness. Tiri vanhu vanofanira kuva zvapupu. Kwete zvapupu chete, zvapupu zvakashinga. Uri chapupu here kubasa kwauri? Handiti ndakuudzai kuti ndakavhunziwa mubvunzo. Ndapedza kupa toku. Ndadavira munhu akati, I'm going to become a Christian. Kana maivhunziwa maingoti, izvi zvotoda vanafata izvi. Saka munhu waizotendeuka here nokuti zvanzi zvotoda fata? Pabasa pauri, are you a witness? Munharaunda maugere uri chapupu here? Komo mumhuri mauri uri chapupu here? Bold witness. Kuti ndomira naKristu nyangwe zvodii. Iye zvino tine katikazi panapa. Pana vana vekatikazi. Saka yatanga nhasi kuseni vana vakasvika zuro. Asi pana vamwe vabereki vazovisa vana nhasi. I observed something very interesting. Vabereki vazhinji vasvika navana ndatanga misa. Ndaita misa yokuita welcome. Vana vekatikasi, tichivhura katikasi yedu, ndaita misa na8. Saka vabereki vamwe vauya navana misa yatotanga. Chandinakidza ndechokuti vava vachingoisa mwana muchechi ivo vodzokera. Ivo vachiona pane misa. Ongopidza mwana muchechi iye vodzokera. Is that witness? Uri kudzidzisa mwana kuti kudii? Uri kudzidzisa mwana kuti kudii? Katikazi hachizi chikoro chaunoti ndonotsveta mwana indodzoka ndapedza kandatsveta. Wawana pane misa. Pana chokuti uchitopindavo misa mwana agoona kukosha kwemisa unomusiya woinda. It was very interesting, but it was telling. Kuti chitendero chedu chakamira sei. Church chimanigwa chii? Earthly cares. We are so overwhelmed. Saka uri chapupu chorudzi. Pauri pose uri chapupu. Uye zvino chandoda kuudza ndechichi. The world is very small. Saka pose pauri be a witness.
Tava global village. It's now called a village. Mosva pandakaona kuti unofanira kuva witness every time. I was in the United States in New York. Ndiri New York City. Ndakakaruka ndanzi mhoro ibaba. New York City. Ndichicheuka kudai ndikanzi muchandiziva. Ndaiva pamuchato wamakachatisa kwaMupagamuri. Mupagamuri iri kwaBerenjeni. Ndakachatisa munhu ipapo 1996. Ndiri priest in charge weBerenjena Mission. Paiva nomunhu pamuchato ipapo wandakazosangana naye kuNew York. Zvinode ndaiti ndiri kuNew York. Hakuna unondiziva kunoku. Ndongoita hangu misikadzwa yangu. Kwaiva nomunhu wokwaChivi. Ndomamiriro azvaita. Ndiri kuCape Town ndakapinda mushopu. Ndikangokaruka mhoro ibaba. Ndikati ndiani wandimhorosa muno. Ndichiti chevuwa ndimai mujaya wokuChishawasha. kuCape Town. Ndakasangana mai mujaya wokuChishawasha. Andaipinzamisa kuChishawasha vaipindira kuseminari. Ona mamiriro azvaita. Kuswera zuro. Ndaiva pamisa yorufu. Nobva munhu wokuNyaradzo, driver wokuNyaradzo. Anditi voice renyu hamuzimi baba Makamuri. Ndikati ndini zvikanzi ndobva kuZimuto kwaMasepa. Kati kazi ndangova voice kuti nderenyu. Pamaipinda paSt Francis ndaiva ndiri zasi. Hatina kumbozoonana kubva zvandabva kuSt Francis asi takasangana kuswera zuro parufu. Iye arichidhiraivha kwakuNyaradzo. Handiti ndomamiriro azviri kuita. Ndiri kungokupa example yokuti zviya zvainzi muroyeroyera kure ndezvakare hakuchina kure. Usatomboroya. Pose pauri, be a witness. Be a witness. Musafunga kuti muri kuIngland kana kuti muri kupi. Zvamunoita ikoko tozviwana in 5 minutes. Uchiti muri kure. In 5 minutes ndotaura nazvo. Saka zvose zvinongoda witnessing. I am a witness. We are ambassadors of Christ. One interesting thing about an ambassador is an ambassador doesn't live in his country. Mukaona ambassador ogara munyika make waretire. Unenge ari kune imwe nyika akamirira nyika yake. Saka isu tonzi maambassador ino haizi nyika yedu, takamirira denga. We are witnesses. Chokupedzisira chatodzidza paAscension. We must live with hope.
Ona chinhu chinonzi hope chinhu chakakosha kugara uchirarama une tariro. Pandakaona kukosha kwokuva netariro, taiva necongress yeyouth panapa over the weekend kubva chishanu kusvika svondo zuro vakazopedza nesvondo. Saka ndaiva nechidzidzo changu musoro wacho waiti matambudziko evechidiki namararamiro amazuva ose. Saka ndakatanga kuvhunza vana mubvunzo vechidika. Mubvunzo wangu waivawo kuti une chinangwa chei muupenyu? Ndo waiva mubvunzo wangu. What is your purpose in life? Pane chinhu chakandinakidza. Nobody could answer that question. Kuti upenyu hwako hwakananga kupi? Une chinangwa chei? Hakuna wakagona kudavira. Kureva kuti vari kungorarama anyhow, kausina chinangwa, unongoti chero zvazvaita bhachi rebenzi. Ndikati mavona mose kuti hamuna chinangwa, ndo pari kubva maproblemu ose. Maproblemu ose iwawa okutora zvinodhaka, okuita nhumbu, okudini, okuita ungochane. Ose ari kukonzerwa nechinhu one. You don't have a clear purpose in life. Ndikati, ask yourself 2 questions. Do I know the purpose of my life? Kana wadavira uzoti, am I in the right track? Ndo pandakatangira navo kuchivadzidzisa ndikati, purpose youpenyu yako ndeipi? Toti purpose yako ndeyokuti ndichazova baba vemhuri kana mai vemhuri. Wochizvibvunza mararamiro andiri kuita, am I in the right track? Kuti ndizova baba vemhuri, ndichirarama sezvizvi, am I in the right track? Unoona kana usina chinangwa muupenyu, then you have no hope. Vana venyu hamuna kuvadzidzisa kuva nechinangwa muupenyu. That's why vana maproblem avanawo. That's why they are living hopeless lives. Zvino ascension inotidzidzisa chinangwa muupenyu. Chinangwa chedu ndechokuinda kumusha mukuru wokudenga. Tozobvunza, am I in the right track? Zvandoda kuinda kumusha wokudenga. Ndiri munzira kwayo. Kana usati wava nepurpose muupenyu,
upenyu ahuraramiki. Saka ndoyaiva leseni yangu kumayouth. Ndounga ndakakutumira audio yacho. Saka ndanga ndichingoda kuti tizive kukosha kwakaita mhemberero yeascension. Let us live out the ascension of the Lord. Ngatiraramei kukwira kwa mambo Yesu kudenga. Tirarame savagari voumambo, tive zvapupu, tive netariro. Ndomirira hangu pano maita henyu. Tadzosera kuvatungamiri vechirongwa. Basa baba, tinotenda. Tinokumbira ngatitendero baba. Gogomadziya. Zvakanaka iyi. Tinotenda. Pamusoro yevatenderi vadiwa, nokutanga ndingochingamidza baba Makamurechi kuti makadiko nyamasvisva. Tiripo Aiwa, makadi henyu. tiripo zvedu. Aiwa, matidzidzisa zvakanyanya. Chokwadi ini ndanyatsoti ndinogara ndichiita chitendero chevapostori, ndichingoerenga mazwi akakwira kudenga akagara kurudyi kwababa akaita enga aringori mazwi etenge echingoita zvichida nevamwe vanhu venga vachiitawo zvimwe chete. Asi nhasi manyatsotitsanangurira kuti zvinomborevei kana tichiti akakwira kudenga akagara kurudyi rwaMwari Baba, achazobvapo achazodzoka second coming. Saka ndinotenda nerudzidziso nekuti muri kutipa runzwisiso rwechikatoliki chedu, zvekuti dzimwe dzenguva tinenge tichingozvita take for granted tisingazi kuti zvinorevei. Saka tinotenda zvakanyanya nedzidziso iyoyo. Nguva zhinji matsananguriro emunoita akanyatsonaka, munoita reinforce muchidzokorora point emune mataura, munozoidzokorora muchitipa maexample ari so appropriate, zvekuti mwe machide chitingoseka kuti from nowhere illustrate kuti unofanira kurarama zvakanaka, mukatsanangura kuti makaona munhu kuNew York akakuziwai, ndikati zvino kuri kunziwo ndinoonekwawo ndiri panzvimbo isina kufanira, ndichiti asina kufanira radha, ndinenge ndichizomira papi, asi handisi kurakidza mararamiro akanaka anonga achikarirwa neruzivo rwatakuita neascension. Apa ndanzwawo futi zvibva zvanyatsoti ini ndabva ndatorohwa nehana ndike hezvo ndingazvitiwo here ndiri homesick for heaven. Apa itall order baba, kuti tirarame tisvike pekuti tikutorwarirawo kuti tiende kudenga. Saka izvi zvinogona kungozviita chete kana tichiita zvemutidzidzisa zvetiri kudzidziswa mumakirike medu imomo tichikura muchitendero. Asi imimi madzidzisiro enyu tinoada chaizvo, nekuti anoita kuti unyatsonzwisisa muchipuwa maexample akanaka. Since ndapuwa privilege yekukutendai, I don't think amainda tete musquat ndikabva ndangobvunzawo mubvunzo wangu wendinawo. Pamataura kuti akakwira kudenga akagara kurudyi rwaMwari Baba. Saka zvenga handiti akabva kudenga, mambo edu Yesu akabva kudenga. Wenga wasina kugara naBaba here? I would have thought kuti he was resuming his place in heaven. Asi matsanangura ndopa kutotanga kugara kurudyi rwaMwari Baba. Saka ndinokukumbira kuti munditsanangurirewo ipapo kuti zvinonyatsorevei ipapo mazvita. Wakabva kudenga ari Mwari akava munhu,
paakadzokera kudenga wakaenda nounhu hwake. Saka achinogara pachinzvimbo wanga agara ano unhu hwake hwaakabva nahwo kusanganisira nesu tose. Saka ndokusiyana kwake neakabva kudenga. Pakuti apa wazoenda kudenga ndokusaka akaenda with a glorified body. Waida vangoenda asingaonekwi. Asi wakaenda achionekwa kureva kuti he has elevated humanity. Saka wakanogara pachigaro samambo, Mwari wakava munhu. Wagara akari mambo, wagara ari Mwari, asi wakanogara saMwari wakava munhu, mwanakomana waMwari. Aiwa, maita zvinyu. Amene kuti ndingakukomendo here last point. Inimo zvangu ndazwisisisa chaizvo connection yamatsanangura inoratidza kuti Old Testament iri kuzadziswa muNew Testament. Matsanangura chaizvo kuti mupiro waipuhwa nevapriste, asi ropa racho raizotorwa kuiswa kuHoly of Holies, ndokwaraibvozera zvagashirwa. Pamampa that analogy kuti zvangofanana mambo wedu Yesu Kristu wakazvipira sechipiro pa cross, asi pawakazokwira kudenga ndopakabva papedzwa kuti wapresentwe, wapedze salvation yedu. Aiwa, pandapanzwisisa, ndofunga kuti wamwe wangu wanzwisisawo chaizvo. Aiwa, tinotenda baba nedzidziso yenyu. Thank you very much. Mwari vakukomborerei, vakupei simba rekuti ramambe muchingotifudza mazvita. Aiwa, maita ino. Aida baba mama Madziva, tinotenda. Panguva neyanguva yemubvunzo vakasongana vakabvunza baba. Makadiko Nyamafisha. Tiripo makadiko. Isu tiri kufambira mudenga, tiri matheologians. Matova matheologians chaiwo. This is deep, baba. Kushaya kutotangira papi pamubvunzo wangu. Zvakadzika izvi baba. Iyo timu yacho pachezvayo yoyo kuti power, promise and presence. Ndiyo ascension iyoyo. Saka ipapo apo papower apo. Endova moment here baba. Kureva kuti Yesu ndi Mwari vane simba. Saka iwe usazotsvaka mamwe masimba anodarika Yesu. Simba rowakakwira kudenga rinokunda zvose, ndozvazvo zvichireva. Saka iwe uchatsvaka rimwe simba ripi kuti Yesu wakakwira kudenga. Ndokusaka ndatanga neexample yandakabvunziwa kunzi what is the difference between Christ and other founders? Iri papapa. Okay, ndo pane answer ipapapa kuti it was pre-told. Jesus was pre-told. Even kuna Genesis, ningia Genesis chapter 3 paya paka munhu paya. Chinzi munhu iwe uchava muvengi nemunhu wemunhu, munhu akakuona achakukwanya musoro. Saka Jesu wairehwa akapa. Jesus was pre-announced. He's the only person ever to be pre-announced. Saka there cannot be an impositor of Jesus. Ungauya achiti ndini Jesu, togora kubvunza kuti where were you announced? Zvino munhu unogona uya achiti ndini Buddha, hapana paakamborehwa before. Saka there is a possibility of an impositor. Asi pana Yesu hapagoni. Otongobvunza kuti where were you announced? Right? Wow. Aiwa, zvadzika izvi. Aiwa.
Saka power iyi baba tichiri papower. Inenge yave ndo paiti kwai ndichatuma baba ndichakumbira kuna baba vangu kuti vakupei mweya unoera. Is that the divine power? Kutaurwa. All right. Iye akatizve otuma vadzidzi akati ndindakapuwa simba rose redenga napasi. Power. Saka isu manje kudzika kwakaita mweya mutsvene uku ndokuva kugara naye Yesu matiri. Isu takaitwa nekudzokorora kwatinoita misa kuya every Sunday. Okay, saka mambo Yesu Kristu vanenge vachigara vari matiri. Nesimba ramweya mutsvene. Thank you baba. Aiwa this topic ka. Aiwa inotoda kuramba ichiteererwa nekuveregwa. Anoti zvochokwadi taingowa kuti mambo Yesu wakakwira kudenga tichingoipupura chitendero. This is ndokusaka ndakati chive chidzidzo chekatikasi no ndakaona kuti hapanyanyi kuzikamwa. Even pamakatifundisa inonzi chii patakatanga katikasi tichiita nhingirikiri kupupura chitendero hamuna kutitsanangurira sezvizvi zvanhasi. Thank you very much. Thank you baba. I'm sorry. Kwambo nditsananguriro I just want to understand, could the symbol of the cloud pakakwira Jesu kudenga? All right, thank you. In the Bible, the cloud represents the presence of God. The cloud. VaIsraeri vachifamba mugwenga vaitungamirirwa negore, masikati, shongwe yomoto, manheru. Zvaureva presence of God. Patransfiguration, zvodzi Yesu paya pakati naPeter zvatinakira kuva pano ngava kamisasa mitatu here, zvodzi gore rakauya rikavatibikira, to means God's presence. Saka kana zvichinzi Yesu wakakwira kudenga akapinda mugore, zvoreva kuti he went into the presence of the Father. Ndozvoreva gore. Maita henyu for that question. Yeah, mazvita henyu kugodza mavha mapindura. My next question was, what are the similarities between the ascension and the transfiguration with regards to the cloud? Mazvipindura. Thank you very much. Kozoti chimwezve, Jesus appeared to his disciples asati akwira kudenga for 40 days. 40 inoreva preparation for something important. Saka 40 days, it was preparation for him to go to the Father to present himself. 40 yoga inoreva preparation for something big. I'm sorry again. One more question.
Is there a difference between how Luke and Acts, and how is there a difference between how Luke and the Acts describe the ascension? Only Acts describes the assumption, the ascension. Luke, no gospel describes ascension. No gospel. Gospel also end with the resurrection and appearances. Only Acts describes the ascension. Gospel ra Luke pokupedzisira paro ndope risen Christ kwete ascension. In other words, ascension is only in the book of Luke. In the book of Acts, sorry. Thanks. Pachine vane mubvunzo here baba vanozorora zvavo. Vakoma maipfunde tokumbirawo mutiitirewo munamato wavaprist kana muchikwanisa vakoma. Ndakudheereraiwo nhasi. Zvakanaka. Namate yedu zita renyu Baba neRemwanakomana Mweya Musante. Amen. Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene, tinokutendai nechipo cheupenyu, tinokutendai nezuva ranhasi, tinokutendai nezvidzidziso nechidzidziso chatapiwa naBaba pazuva ranhasi, chekuti tizive chitendero chedu, tichidzamise mukati mehana dzedu. Toda kukutendai, toda kuyoma nerano nevapikiri vedu vose. Munovaziva Mwari, vanosangana nemiedzo yakasiyana siyana. Nesu isusu vatenderi tinogona kuita miedzo mukati meupenyu hwavo. Tibatsireiwo Mwari, tizive vazodzwi venyu vakasiya zvose tenzi kuti vakuteerei, nokuti vatifudze mweya yedu kuti tigone kusvika kwamuri. Tibatsireiwo kuti tigone kuvabatsira apo vanenge vachishushikana nezvakasiyana siyana. Vane mhuriwo dzavo dzavakasiya dzinoshayawo rubatsiro. Tipewo kuti tigone kutambanudza tichivabatsira muna zvose zvavanoshaya. Rambai muchivapa simba, muchivapa njere tenzi dzekuti varambe vachifudza mweya yedu kuti tigone kusvika kwamuri, nokuti ndo chinangwa chavo, ndo zvavakasiyira zvose zvenyika, mafaro enyika ino, vakada kuteera tsoka dzenyu, Mambo wedu Yesu Kristu. Tiri kuuya navo vose vapikiri vedu pamberi penyu, tichikumbira kuti varopafadzei, muvape magrasia ose avanosuwira. Kune vanorwara vapikiri vedu tinovaisa pamberi penyu Mwari, kuti tambanudzai ruoko rwenyu tenzi wamasimba, muvarape, muvasimbise kuti vagone kukushandirai mumunda wenyu vaine miiri yakasimba. Toda kuuyawo pamberi penyu neavo vose vamakatora vapikiri vavinge vakazvipira kukushandirai Mwari, vamakatora kuuya kumusha. Varegerereiwo kana pane zvose zvavakakutadzirai. Tarisaiwo basa guru ravakabata rekurera mweya yevanhu vari pano pasi. Muvanzwirewo tsitsi, muvapinzewo muumambo hwenyu hwedenga, uyo wavakanga vakapikira nokuda kuti vaida kuzosangana nemi. Saka chivaratidzaiwo umambo hwenyu tenzi wamasimba. Toramba tichingokumbira masimba, toramba tichingokumbirira nyangwe papa vanosanganawo nemiedzo yakasiyana siyana. Tinongoramba tichivaisa pamberi penyu, tichingokumbirawo kuti Amai Maria, imi mamai vevapristi, revererai vana venyu
muvadzivirire, muvakundise, muvagonese. Kazi wai Maria, muzere Gracia, mambo anemi, makakomborerwa pane vakadzi, akakomborerwawo mwana wemimba yenyu Yesu. Maria Musante, amai vaMwari, mutirevererewo isu vatadzi, zvino napanguva yekufa kwedu. Amen. Touya nokuutatu husandi tichiti, vakudzwe Baba neMwanakomana naMweya Musande, sezvakanga zviri pakutanga, nazvino nakare kose, nemisi isingaperi. Amen. Ngave nemi, Ngave nomweya wenyu. Mwari vana masimba ose Baba noMwanakomana naMweya Musande, komborerai nokuchengeta vana venyu mugare navo misi yose. Amen. Svondo rinouya tichadzoka kuBhaibheri tomboenda kuNew Testament. Saka tichaenda kuNew Testament totora dama rakanaka raJohn, John chapter 10. Mofana kuverenga iyoyo tozoona kuti inotidzidzisa chii. Tabva musvondo rinouya rinenge richitevera racho tichazoita katikasi yePentecost. Maitaini. Tinotenda Baba, maita basa, tinotenda tendera diwa mose, tisingakanganwe hedu kuramba tichingouchedzana, zvekuisa akaundi yebhasa paemari. Thank you. Maita basa mazvita. Tinotenda everyone. Thank you. Bye. Bye.
mweya mutsvene akatizwe kwavane rugare karuvenemi kamojeraeho
Yeah.